chiro wakaromba sekuru tashu vanona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganikwa munada sonokofunza depapi hatimboshaikwa sekuru vanoisonongura karomba nekuda kwesiriva sekuru vanozvisonongura Ana mai verengana mulwangana mesi madrink wozi muri mapostori kani Madam Garaji. Zi. Madam Garaji. Zi. Zi Muraisi. Zi. Tasu. Tasu. Boera. Zi. Boera. Zi. Muraisi. Zi. Ona zivitia. Wani wako mena kurasa mtaba asitamba. Taka na kuja ta.
Si. Bana afunga wasangana na mbuya na medzwara. Okay. Kila tu wakati wega. Wozi mikono ya shida ama mikono ya shida. Tu wakati noya. Mimi ndio takutoa wangu. Kuwasha tu wakati mikono ndio. Tuse mazi mangono si mazi mwe ila kumanisiwambo na mankwara tikatusa mazi mangono tene boy tiu bamwe bajikonza manebro bajikonza chosa zumwe zakuipa bamwepa benango bana zakuipa mazichoke itakalo bana zakaipa ngasibude zakaipa zakaipa ngo Yo, what do they? Yo, chamber the mogo. Pata kasim saka. Pata bunu. Yo, pata kana kasim saka. Pata jim jago, pata kwambo jago. Yo. Pata kwambo jago. Samoga so hasu. Samoga so hasu. Jim kwambo jago. Samoga. Nani ngombro. Edo yigo yo. Yiga. Pata kasimba. Sumuza. Manam dik. Sumuza. Sumuza mdenga. Kendero. Zanu akota wena chimchana. Check it out. Chipambo cha batwai. Changu. Chipambo cha batwai. Changu. Chipambo cha batwai. Chipambo. Sitala chene chilonzani. Chilonzi marikinyo ere. Chilonzi marikinyo. Chilonzi marikinyo chikwambo changu ichi. Achiona ere. Udzalanu sitala chene. Chilonzi marikinyo. Chenderera kwese kuti udzalanu. Chilonzi marikinyo ichi. Chikwambo changu ichi. Kaisanda pamba pangu. Mabasa akawanda. Aise ukudzira musha. Ukudzira musha wangu. Acha singaulaiwa Iwe. Udza hama dzako chakaurayani chakanyengani. Wachakanyenga chiuta chibobobo chikaboba ningi na ningi taura. Zi. Uona muno mfireji muno mchakasiya fridge. Wakati. Watu mfireji muno mchakasiya. Kiri chinonyenga ichi. Tauro chinonyanga chasiya ngani wodzwa. Chakasiya vanhu vatatu muno mvillage. Vamwe vakadzi vese chakanyenga. Ichi. Vose vakadzi vomuvillage maleudza makanyenga moto. Kana paina nenharo kana asinganzwisisi ngauye apa. Si. Kana paine nharo kana atingane nharo kuti hatinyengi ngauye apa chimunyenge. Kana ane nharo uyai apa. Ane nharo wacho. Uya
kunyengwa. Kana painane naro ngamira panyengwe nacho. Kana painane naro ngauye apa anyengwe. Kana painane murumane naro ngauye panyengwe. Lemnyengwe Kana painane murumane naro futhi kuti mukadzi wake akanyengwa nacho ichi ngauye apa. Anyengwe manje so. Naro, how anyengwe. Zimroi. Bana anoda kuchidzwa here chingauya. Ngauya. Ya munyengwe. Ichi. Tinokunyenga ndikati sitendera padhuze nema. Hey!